Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani paHadzirare 263 kusubscribe mahara witina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates kubva pano paHadzirare 263 unova uchimaona. Vadikani, malikes enyu akakosha zvikuru, zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kuhama neshamwari. First update sekuzwa kwamunozviita vadikani, manews updates panapa paHadzirare 263 tinouya nawo tikamabatanidza tinoita kuti muwane manews updates akati wandei pasame video, nekuti ndinozoita challenge ivamwe vanhu vanobuda vachiti hatirari video rawatisira iri ndakariona, ndosvika ndichizomaisa kuti ari 3 kana kuti 2 pasame video ndichibatanidza manews updates pasame video. First update ndatange itati rest in peace kuna Mutsa. Vadikani, Mutsa aizivikanwa vari vakomana vaya vanofamba nemotorbike vanoita zvemaresi vaya ndo ranga riri basa raMutsa, ndo zvaizikanwa nazvo, ende anga ane mukurumbira muno munyika yedu yeZimbabwe, anga achigara hake kuBulawayo. Vadikani, Mutsa akadonha pamotorbike akafira ipapo. Zvinorwadza, zvinosiririsa, asiya mwana musikana nemukadzi wake, anga ane mwana musikana 1 nemukadzi wake. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Rest in peace kuna Mutsa. Kune vasingazive Mutsa ndiye muri kuona pascreen penyu apa, ndiye ari kubuda pascreen penyu apa, apo anga ane mukadzi wake. So dakukusiyai muchiona video repanhamo paMutsa achichemwa. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Mutsa ngazorire murugare. After wapedza kuona mavideos aya yanoda kuisira panhamo paMutsa, ndabva ndadzoka ndichirova yaThomas Mapfumo. Ngatione. Waipomba zvakanaka nevamwe mudududu, nevamwe mudududu. Waipomba zvakanaka nevamwe mudududu. Waipomba zvakanaka nevamwe mudududu, nevamwe mudududu. Maria na Marita wakati wamaiteka aina vakanalo Lazaro aifa. Maria na Marita wakati aina Lazaro aifa. Ola nyarara, ola nyarara, ola nyarara, sajeme aiva. Ona kubatana, batana ndiko tinoda, batana. Maria waka kai ona nyarara, ona nyarara, ona nyarara, ona nyarara, ona nyarara, ona nyarara, ona Lazaro aifatarira nyarara. Next update mashoko abva kuna Thomas Mapfumo pamusoro penyika ino yeZimbabwe. Zvisinei vamwe vanhu vari kuti ivo vaThomas Mapfumo ava zvavari kutaura vari kunze kwenyika, vari dii kuuya muno muZimbabwe voita example yezvinhu zvavari kutaura, ndo zviri kutaurawo vamwe vanhuwo macomment section atiri kureceiva. So zvanoda kuita, da kusiya muchiona video, wapedza kuona video utaura zvaunofunga comment section. Ini saHadzirare sekuzwa kwamunozviita ndaenda, tosangana zvekare munguva inotevera. Hatisi kuregerera kuzivisai manews updates. Ndatisei malikes pathis video ndokasikawo kudzoka neamwe maupdates. Anosumuka nyika yese ichipembedza kuti idhipe vaifunga kuti vari kuitei. Uyo asiri the same person uyo anga ari kukudzinyirirai, muri kuti idhipe kuita sei? Ane history yakanaka here uyu munhu wamuri kuti idhipe uyu? Ane history yakaipisisa zvikuru. Vana Susan Mutami vakarepwa naye, nyaya dzacho dzinongofushirwa pasi peningi 15 billion yakashayikwa. ndiye ari involved, ndiye wakatora mari iyoyo
naiye Chiwenga arimo futi munyaya yekutora mari iyoyo. Hatisi kuda kunyeperana ka. Isusu zvatiri kuda panapa hatisi kuda kunzwa nezvezanu. Zanu ngaibve. Kuti nyika ivakike, zanu ngaiende. Ndokuti nyika ivakike. Kana zanu isina kuenda, nyika haivakike. Iye zvinezvi vari kutaura kuti Chiwenga azouya zvakadai ndiye mumwe cheteyo ka nepati yake. Tiri kuda munhu ari neutral, munhu anenge chamisa atongewo. Munhu wevanhu. Iye zvino patiri panapa pakanaka, hapana kunaka. Takusvika 45 years tisina kana development. Mukaona matowns edu aya in 44 years dzatapedza izini, handiti tingaya takavaka zvimwe zvinhu zvinoshamisa stereki. Tine mamines, zvinhu zvese mari tinayo, but hapana development. Mari iri ngotorwa ichiiswa muhomwe. Tinonzwa kuti kune ndege dzinotoburitsa gold. Imari yenyika kai. Saka nyika yacho inovakika sei? Ndeumbavha. Hazvisiri izoka, amai, vana, baba, mabhizi kubira nyika, ende maakuita kuti Zimbabwe yachi kambani yenyu. Munhu wese is an employee, is your employee. Hatidi zvinhu zvakadaro izvozvo. Hatidi umbavha uri pachena. Wamuri kuona umbavhawo. Ndoda kukuverengera zvimwe zvinhu zvakaitika. Vanhu pakashayikwa 15 billion vakabuda. Havana kubuda. Tochienda kuningi Al Jazeera yakakutaurira ikati mari iri kubiwa negold mafia. Makabuda here. Vai kutokutaurirai kuti kochiuya kuma-elections, iye SADC ikakutaurirai kuti ma-elections haana kufanana, haana kubuda zvakanaka. Makabuda here. Tochienda the worst thing ndechekuti ivo vanhu ivo vakakutaurirai kuti munhu uyu akabira ma-elections, vakauya vachizomugadza kuti aite chairman weSADC. Makabuda here. Makaramba muri mudzimba. Muri kuti zviri kunaka. Mataurirwa kunzi uyu munhu akabira ma-elections, ava vochidzoka futi vomuita chairman. Zvinofamba here dai varume? Chii chatiri kuita? Where are we going as a nation? Tiri kumboenda kupi? Simba kana uchiona iyo pane kwatiri kuenda here.